Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka uye zvekare ndichivimba kuti makagona kubatana nesu pazuva guru rekunamata tichiri pazuva guru rekunamata saizvozvi asi ndinovimba kuti makagona kubatana nesu e, paminamato yatanga tiri kuita zvekare muchibatana nesu padzidziso dzatakapiwa namufudzi chris areruya ndinovimba zvekare kuti munobatana nesu pose patinokutumirai zvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai nguva imwe neimwe e, sokutaura kwatinoita zvidzidzei musadarikwa nezvidzidzo izvozvo zvidzidzei kuti mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa zveupenyu huno haleluya e, ndoda kuti makorokoto e, kuti tapinda mumwedzi wedu watichange tichisvitsa ruponeso pasi rose saka kutanga pazuva rechipiri romwedzi uno tichange tichisvitsa e, marapsody kuvanhu vose pasi rose saka pasi rose ibara ramhanya pasi rose tinenge tiri kumhanya mhanya vatsigiri verapsody vashandisi verapsody vashumiri chimhanya mhanya vachisvitsa ruponeso kuvanhu pasi rose usadarikwa ipapo batana pamwe chete nesu uitewo pako uwanewo zvaunoita kuti basa iroro rifambe asi toda kuti tipinde muchidzidzo chanhasi chatinotora senguva yose mubhuku redu rerhapsody ratinonyorerwa namufudzi chris ava tinotenda chose nokuti ndovanotipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi tichidzidza shoko ramwari uyezve ndovanotinyorera zvidzidzo zverhapsody chidzidzo chatinacho kwanzi tungamirirwa namweya mutsvene pazvinhu zvose tungamirirwa namweya mutsvene pazvinhu zvose unoona e, musoro wenyaya iwoyu uyu une zvaunototitaurira hapafaniri kunge pane chinhu chaunoti ichi ndoita ndoga ndodzifambira ndoga nyaya dzacho aiwa tungamirirwa namweya mutsvene pazvinhu zvose kuna vamwe vanhu vanofunga kuti izvozvo hazvina kukosha kuna vamwe vanhu vanofunga kuti vane zvavanofanira kubatsirwa namwari kwouya zvavasingafaniri kubatsirwa namwari kuna vanhu vanofunga vachidaro asi mafungiro akadaro haana kunaka mafungiro akadaro akatotsveyama hapana chinhu chausingafaniri kubatsirwa namwari vamwe vanoti haa e, kana zvazoomesesa ndopo ndodana mwari e, kazhinji vanhu vanodaro vanoti vane zvimwe zvinhu zvavanoda kuzviitira vega zvimwe vachibetserwa namwari kazhinji vanhu ivavo inyaya yekuti vanenge vane zvavanoda kuita zvavanoziva kuti mwari vangasazvitendera saka voda kuzviita zvinhu izvozvo vasina unovakanganisa zvino tinozviona dzimwe nguva kana vanhu voda kuroorana isu tinenge tichiti uye mwari vanenge vachiti unofanira kuroora kana kuroorwa nomunhu wakaponeswa e, asi zvinoonge ane munhu asina kuponeswa waafari waada zvino nemhaka yaizvozvo kuti achanyatsobuda pachena kuti achanyatsouya kumufudzi wake kuzoti ndinoda munhu wakati e, oona zvichimuremera saka oda kungoita ega norweseri e, vafudzi vasingazivi sangano risingazivi omhanyisa zvinhu ongozodzoka e, yato mhuri isisagoni kuti tichaiti ngaiparadzwe saka inyaya yekuti Munhu anenge achida ane zvaanoda kuita, zvaanoziva kuti izvi izvi zvinogona kunge zvisina kunyatsoti tsvikiti tsvikiti. Asi kwanzi shungu dzako dzinofanira kunge dziri dzokutsvaka kuti utungamirirwe naMweya Mutsvene pazvinhu zvose. Toverenga pana Revhitiko yegumi nepfumbamwe ndima yemakumi matatu neimwe chete. Kwanzi musaenda kunobvunza vanosvikirwa kana kundoshopera. Musavatsvaka kuti murege kun'oreswa navo. Ndini Tenzi Mwari wenyu ndinodaro. Kwai musaenda kundobvunzira vanosvikirwa kana kunoshopera. Saka kwai usaenda kumasvikiro, usaenda kunoshopera. Kwai mukaita saizvozvo munon'oreswa, munosara man'ora, umwari hwose hunobva hunopera, munosara masvibiswa. Toverenga zvatinopiwa naMufudzi Chris pano, kwanzi bhuku rokutanga raSamueri chitsauko chemakumi maviri nepfumbamwe ndima yechinomwe kusvika yemakumi matatu yemakumi maviri nenhatu ine nhoroondo yainotipa. Iyi inhoroondo yaSauro, iye Sauro mambo waIsraeri. Sauro uyu ane mukadzi waakambotsvaka. Mukadzi uyu aishopera. Sauro aida kuti mukadzi uyu adane mweya waSamueri. Asi Samueri uyu akanga akafa. Sauro akanga ari kunetseka, asi akanga asina waimutungamirira. Saka akatanga kutsvaka n'anga, asi akanga asingabvumirwi kuenda kun'anga. Regai nditaure chimwe chinhu pamusoro pen'anga nokushopera nokudii, nokuti dzimwe nguva tinogona kungogumira pangofunga kuti Mwari vakati musaenda kun'anga, Mwari vakati musashopera. Asi unofanira kunzwisisa kuti nemhakei Mwari vakati usaenda kun'anga, nemhakei Mwari vakati usashopera. Uye kana uchishopera, wauri kuvhunzira ndiani? Kana uchienda kun'anga, wauri kuvhunzira ndiani? Kana uchishopera, uri kuenda ku mweya yetsvina, uri kuenda ku mweya yavanoti yevadzimu kana kuti yei, uri kuenda kumweya yaSatani. Ndokwauri kuda kutsvaka batsiro ikoko, ndokwauri kuda kwauri kuda kuti unovhunzira ikoko. Saka nyaya haisi yokungoti n'anga kana kuti kushopera kana kudii. Nyaya iri pakuti waenda kuna Satani kunovhunza Satani, uchisiya kuenda kuna Mwari. Saka chisiri kudiwa naMwari apa haingori nyaya yekuti n'anga kana kuti chii. Chisiri kudiwa naMwari apa kusauya kwavari kuzovhunza, uchienda kumwe kunhu kusiri kwavari. Kureva kuti nyangwe ukadzvenga kuvhunza kuna Mwari uchienda kuvanhu, pawanga uchifanira kuenda kuna Mwari, uri kutoreswa. Hauna kusiyana nomunhu washopera, hauna kusiyana nomunhu waenda kun'anga, nokuti wanzvenga Mwari, wasarudza kusaenda kuna Mwari, ukaenda kuno umwe munhu asiri Mwari, kana kuti ukatoenda kuna Satani pachake. Ndo pane nhamo ipapo. Unoona kuna vamwe vanhu vanenge vari musangano, inhengo dzesangano, asi vanonyanya kuvimba kuda nehama dzavo dzisina kuponeswa kana neshamwari dzavo dzisina kuponeswa. Havavimbi nemufudzi wavo, nomutungamiriri wavo, kana kuti nevanhu vanonamata navo kuchechi. Unoda, ndambotaura nyaya dzokuroora, unoda kunonzwa kuna vatete vake kana sekuru vake vasinganamati kuti ndoroora upi. Haadi kunzwa kuna kumufudzi wake kuti ndoroora upi. Unoda kunovhunza shamwari isinganamati yaanotamba nayo. Haadi kuenda kushamwari dzinonamata, kana kuti haadi kuenda kune vamwe vanonamata vaanonamata navo musangano. Unonzwa achiti ini handitambi navanhu vomuchechi, ini vanhu vomuchechi vakazodai, vana makuhwa vakazodai, handitambi navo. Saka zviri kusi kwomwoyo wake zvose zvinongoudzwa vamwe vanhu vasiriwo kuchechi. Izvo hauna kutosiyana nomunhu unoenda kun'anga kana uchidaro, nokuti uri unotsvaka mazano kumunhu asiri kutungamirirwa naMweya Mutsvene. Uri unotsvaka mazano kumunhu anogona kunge ari kutotungamirirwa naSatani pachake, nokuti hauzozivika. Anogona kunge ari kutotungamirirwa naSatani pachake. Fungai zvakaitika zvakaitika kuna zvakaitika kuna Peter. Kwanzi Peter wakanga wanga asati ake azvarwa kechipiri, asi wanga atori mudzidzi waJesu. Asi wakada kupa Jesu mazano. Jesu vakatoziva kuti Satani wamupinda. Zvikanzi Satani ibvapo. Haleluya. Kureva kuti Satani anogona kupinda muvanhu. Zvikuru sei vasina kuponeswa, vasina kuzvarwa kechipiri. Saka haugoni kuvimba navanhu ivavo. Zvikuru sei uchisiya vokuchechi. SomuKristu unofanira kuzviudza kuti ini ndiri wokuchechi. Vanhu vandovimba navo kunyanya vane shoko randinokoshesa ndevokuchechi. Zvikuru sei mufudzi wako. Usatora mufudzi wako somunhu asina basa. Usati zvaakutaurira wozvisiya wonoita zvawaudzwa nehama yako nasekuru vako natete vako kana nani. Aa. Shoko romufudzi wako rikasawirirana nerehama yako yepanyama, itosiya rehama yako yepanyama utore remufudzi wako. Hareruya. Saka kwanzi Mwari havana kufadzwa nezvakanga zviri kuitwa naSauro izvi. Zvakarwadza mwoyo wavo. Saka munoona, paunenge uchinzvenga, uchirega kuenda kuna Mwari uchienda kuvanhu, uchienda kumweya yetsvina, zvinorwadza mwoyo waMwari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muBhaibheri. Mutemo waMwari waisabvumira zvinhu izvi. Iye Sauro aizviziva, asi akanotsvaka aka svikiro zvakadero. Kureva kuti Sauro uyu akanga asarudza kusateerera Mwari. Anoona dambudziko raSauro kuenda kwaakaita kusvikiro ku, ku nyaya hombe yakarwadza Mwari ndeyekuti haana kuteerera Mwari. Saka ukaita zvinhu uchipesana nezvinodiwa naMwari nezvakataurwa naMwari, vanorwadziwawo mwoyo havazvifariri sezvatiri kuona apa. Kwanzi e, izvi ndizvo zvatinoona muna e, mubhuku yokutanga yaMakoronike chitsauko chegumi ndima yegumi nenhatu kusvika yegumi nena. Ndima iyi inoti izvozvo ndizvo zvakazourayisa Sauro. Saka zvokusateerera Mwari izvozvi. Mwari vati usaenda kumasvikiro iye woenda. Mwari vati usa usa usaroora munhu asina kuzvarwa kechipiri iwe wonoroora naye. Izvozvo ndo zvisingadikamwi Mwari. Kuna Sauro ndo zvakamuurayisa izvozvo. Sauro akanga ari kukanganisa. Rangarirai kuti imwe mhosho yakaitwa naSauro wakanzi enda unouraya unoparadza vaFiristiya va, va, wovauraye vese namambo wavo uraya ndokuenda kuya kuya ndokunouraya zvimwe ndokutora e, zvipfuwo zvavo zvakakora mambo wacho agagi ndobva usamuuraya ndokuuya zvikanzi ndaita zvose zvinodiwa namwari munhu wamwari akati aiwa zveko kana uchiti waita zvose zvinodiwa namwari Makwai andiri kunzwa achichema nembudzi dzinochema uko nen'ombe dziri kukuma zvabvepi? Zvikanzi ah, tangozvitora kuti tizoshumira Mwari nazvo. Mona zvaita sezvinomusoro kuti ah, e, isu tinoshumira Mwari ka tichiuraya zvipfuwo saka regai titore tinoshumira Mwari. Usazvinyengera uchidaro, ingoita zvataurwa naMwari. Usada kungwara kudarika Mwari. Hareruya. Kwaitungamirirwa naMweya Mutsvene pazvose. Hareruya. Kwai e, Sauro akanga ari kukanganisa. Iye aitozviziva hake. Ndiye akanga atombodzinga masvikiro muIsraeri. Izvi ndizvo zvatinoona muna muna 1 Samueri yemakumi maviri nesere ndima yepfumbamwe. Kwai ndiye wakatombodzinga masvikiro muIsraeri. Asi iko zvino nokuti ndiye wanga oda zvinhu, anoona zvinhu zvinoitika kakawanda izvozvo. Kuti pamwe pese wanga uchitaura uchiti, "Ah, itai zvakati, ichi ndo chakanaka." Asi musi wazozokuvinga iwewe. Wozoona sokuti, "Ah, handogona kungogurira ndakadai, handogona kungogurira ndakadai." Aiwa, handizvo. Kwai e, apa akanga apererwa saka akadzokera kuchivi ichi. ichocho chaakanga ambobvisa muIsraeri. Mwari vane murayiro wavakanga vapa. Tinoverenga muna Ekisodho yemakumi maviri nembiri ndima yegumi nesere inoti, Usatendera muroyikadzi kuti ararame. Mwari vakanga varambidzawo vanhu kuvhunzira masvikiro. Izvi ndizvo zvataona muna Revhitiko yegumi nepfumbamwe ndima yemakumi matatu neimwe. Rimwe Bhaibheri rinotipa ndima iyi richiti, Usaenda kumasvikiro nokune vezvemidzimu, nokuti uchasvibiswa nazvo. Ndini Jehovha Mwari wako. Hareruya. Tichitotaura pamusoro penyaya yevadzimu iyoyi, usa kwai usaenda kune vezvemidzimu, usawanikwa pamabira avo. Hazvina basa kuti uri muroora wacho here, nokuti vamwe vanoti kwanzi handingori muroora, takanzi varoora tese tinodiwa. Ipapo unotaura uchiti aiwa, handiuyi kana kana ari riri bira handiuyi, kana zviri zvechikaranga, zviri zvechivanhu, zviri zvokupira mashavi, zviri zvokupira mudzimu, zviri zvine mudzimu mukati, handiuyiko. Ndinongouya kuzvinhu zvakachena chete. Kana kana paa pachinzi varoora ndovanobika ipapo, kana ndiri ndimuroora ndega mvama akutotsvaka vamwe vokubika. Uye usavhundusikwa uchinzi tichazokuda ita aa, handizvidi. Taura kuti izvi handizvifari. Ko munhu mumwe nomumwe une zvake wani. Munhu mumwe nomumwe une zvake zvaanoti izvi ndinoita izvi handiti. Hapana munhu ane mvumo yokumanikidza mumwe munhu kuita zvaasingadi. Hareruya. Hapana. Iyeye arikuda kukumanikidza kuti uite unge uri pane zvevadzimu. Ane zvimwe zvaasingatofari, zvaasingaiti. Saka iwe mira nezvako. Ndogara ndichipa vanhu muenzaniso wevanhu veSabata. Vano havashandi musi woMugovera. Hapana zvaungamuita kuti ashande. Anongokuudza kuti handiiti izvozvo. Zvatopera. Haleluya. Iwe haufaniri kukurirwa nevanhu vakadaro. Unofanira kuva nezvako zvaunoti izvi ndinoita izvi handiiti. Hapana chakatomboshata. Uye ukaramba ukamira pachiri chinhu ichocho, vanhu ngavangokuziva kuti chakati mai nhingi havaiti, baba nhingi havaiti. Zvokotogumira ipapo. Haleluya. Saka kwanzi Deuteronomio yegumi nesere ndima yegumi kusvika yegumi nembiri inoti, Ngapasava nomumwe pakati penyu anoita mwanakomana wake kana mwanasikana wake chibayiro chinopiswa, kana anovuka, kana anoita zvamazango, kana anotenda zvamashura, kana kuita zvouroyi, kana anoita zvoun'anga, kana anotenda zvamasvikiro, kana anobvunza vakafa. Asi ani nani anoita zvinhu izvi anonyangadza pamberi paJehovha, uye nokuda kwetsika idzi dzinonyangadza Jehovha Mwari wenyu, uye nokuda kwetsika idzi dzinonyangadza Jehovha Mwari wenyu. Isaya yesere ndima yegumi nepfumbamwe kusvika yemakumi maviri inotiwo, Kana vanhu vachiti kwamuri, Bvunzai masvikiro navavuki vanozevezera nokunguruma, ko, vanhu havangabvunzi kuna Mwari wavo here? Munobvunzirei vakafa pamusoro pavapenyu? Endai kumurayiro nokuzvipupuriro, kana vasingatauri maererano neshoko iri, havana chiedza chamambakwedza. Hareruya! Unoona, dzidza ku, kuvimba naMwari. Asi vamwe vanoda kubvunza kuti, ah, e, zvino kuna Mwari e, tinonzwa sei? Nokuti vamwe vanenge vachiona kanyaya yekuti ndikanamata handi Kuda ndingasanzwa inzwi raMwari richiti, Ita zvakati, mwanangu, famba wakadai, chidai. Saka kana vaona saizvozvo, voona sokuti ah, saka Mwari havasi kudavira. Mubvunzo wandingakupa ndowokuti, paunovhunza masvikiro, unoenda here musango pazasi pomuchakata wonouchira uripo wonzwa nzwi richitaura kwauri? Ndozvaunoita here? Handiti une vanhu vaunoenda kwavari vanonzi n'anga kana kuti masvikiro. Munhu ano aunosvika kwauri wonovhunza okutaurira. Ko kureva ka kuti hazvifaniri kukunetsa kuenda kusangano kwako kumufudzi wako unomuvhunza. Kana kana vamwe vanhu vachigona kunovhunza. Kun'anga anongovawo munhu. Sei usingakwanisi kuenda kumufudzi wako kuti akuudze? Asi munoona vanhu vanonetseka kuti ha, haiwa, ha, e, mufudzi vangotaura munhuwo. Ko n'anga chii? Ko svikiro chii? Handi vanongori vanhuwo? Saka munoona, haisi nyaya yokuti zvinhu zvaitika hazvina musoro kana hazviri. Inyaya yokusada kugamuchira zvinobva kuna Mwari, uchigamuchira zvinhu zvinobva kuna Satani. Nokuti Satani wangotumawo munhu, Mwari vatuma munhu, asi iwe wasarudza kugamuchira zvataurwa nomunhu watumwa naSatani. Hausi kuda kugamuchira zvinhu zvataurwa nomunhu watumwa naMwari. Chizvijaidza kugamuchira zvinhu zvataurwa nomunhu watumwa naMwari. Kana munhu watumwa naMwari akati ichi hachisicho, hachifaniri kuitwa, chigamuchira ichocho. Hareruya! Saka unofanira kuzvidzidzisa izvozvo nokuzvijaidza izvozvo. Kwai saka usabvumira, usabvunzira kumasvikiro. Zvavanotaura hazvibvi kuna Mwari. Kushopera kwakashata, hazvina basa kuti kwaitwa nenzira ipi. Unga, unga, ungava uri kushopera kumweya yevapenyu kana mweya yavakafa kana mweya yakaipa, zvose izvozvo zvakaipa. Kutongorega kubvunzira kuna Mwari kwakatoshata. Iwe ungada kuziva zvichauya mangwana, haufaniri kutsvaka kuzviziviswa nemweya yakafa. Mweya Mutsvene ndiwo waunofanira kuvhunza, ndivo vanofanira kukutungamirira. Vanofanira kukutungamirira pazvinhu zvose zveupenyu. Zvino Mweya Mutsvene ava vanotogara mauri. Mwari ngavakudzwe saMwari. Saka Mweya Mutsvene ava vari kutogara mauri. Dzimwe nguva vanokuudza vomene, dzimwe nguva vanokutuma kuti unoudzwa nemufudzi wako kana nomutungamiriri wako. Saka ndo nzira dzokutungamirirwa nadzo naMwari. Tungamirirwa, Mwari vanokutungamirira ivo vomene, vanogona kutaura kwauri vachikutungamirira, asi kazhinji vanoshandisawo varanda vavo kuti vakutungamirire. Unofanira kujaira izvozvo. Hareruya! Da kuti tingonyengetera, chinamata, chitenda Mwari nokuda kweshoko irori. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Ndopa mbiri kwamuri, ndopa kudzo kwamuri. Ndinokunamatai, ndinokutendai nokuda kunaka kwenyu, ndinokutendai nokuda kwenyasha dzenyu, ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe ari kunamata neni pazuva ranhasi. Nditaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raMambo Jesu. Ndinomira saJesu iko zvino ndichirayira kuti mhuri yake yakaropafadzwa, imba yake yakaropafadzwa. Ndinorayira zvirwere kuti zvibve muviri make, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake, ndichirayira budirira kwezvose zvaanoita muzita raMambo Jesu. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai. Hareruya, amen. Zvakanaka, morangarira Muvhuro, zuva rechipiri raZvita, kuna vamwe ndiwo mangwana chaiwo, tichange tichimhanya nemarapsody tichisvitsa kwose kwose. Tumira vanhu marapsody panhare dzavo, kana unawo akatsikiswa ari mabhuku vape. Mamwe achange chiverenga marapsody iwaya nyangwe paredhiyo, pa pamhepo. Vakurudzire vaterere vachinzwa zvidzidzo zvichiverengwa pamhepo. Hareruya! Toda kuti Rhapsody risvike kumunhu wose. Hatidi kuti pave nomunhu unobuda muzuva irori rechipiri raZvita kana kuna Zvita unoyu unobuda asingazivi Rhapsody. Hatidi zvachose. Toda kuti munhu wese ange achiziva, agone kupupura achiti, ini ndakanzwa Rhapsody, ndakasangana naro, ndakarinzwa richiverengwa pamhepo, ndakapiwa bhuku racho, rakatumirwa panhare yangu. Toda kuti izvozvo zvinge zviri zvinhu zvichataurwa nevanhu. Hareruya! Asi nhasi ndo svondo yekutanga yomwedzi waZvita, saka senguva yose tinodya chidyo, zvekare tinopa mupiro yedu yesungano. Saka regai titarire pashoko raMwari, tipinde panguva yokudya chidyo. Toverenga zvekare tsamba yekutanga kuna vaKorinde, chitsauko chegumi nechimwe chete, ndima yemakumi maviri nenhatu. Kwanzi, nokuti zvinhu zvandakakupai zviya ndakazvigamuchira kubva kuna Ishe, zvekuti Ishe Jesu usiku huya hwavakapandukirwa vakatora chingwa, vakatenda Mwari pamusoro pacho, ndokuchimedura, ndokutaura vachiti, torai, mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Saka ndoda kuti titore chingwa ichocho. Tochiropafadza, tigochimedura pamwe chete, tigochidya pamwe chete. Gaiti tinamate. Baba, tinokutendai nokurumbidzai. Toda kutendai nokuda kwomuviri waJesu wakamedurirwa isu. Nokutendai nezvatakaitirwa pamuchinjikwa. Tinomedura chingwa ichi iko zvino tichichiropafadza, tichipupura kuti tava nhengo dzomuviri waMuponesi, tava rimwe ramafupa avo. Tinokufara nokuda kwaizvozvo nokutendai. Amen. Areruya. Womedura, wodya. Hareruya. Topinda pandima yemakumi maviri neshanu. Kwai vakazopedza kurayira vakabva vatora mukombe ndokuenderera mberi nenyaya yavo iyi vakati, Mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu, munenge muchiparidza rufu rwaIshe kusvikira vachidzoka. Kuti titore mukombe uyu toropafadza tounwa pamwe chete. Baba, tinokutendai nezita raJesu. Tokutendai nokuda kweropa raJesu rakadeurirwa isu. Ropa iroro ndiro rakasuka zvivi zvedu, zvinova zvakaita kuti tigone kushandurwa rudzi tive vanhu veropa raMwari. Iko zvino tava vanhu veropa raMwari. Patinomwa mukombe uyu tinenge tiri kupupura, tiri kupupura kuti tava vanhu veropa raMwari, tava vanhu veropa raJesu. Nokudaro hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane, hazvichagoni kuti tibate utachiona, hazvichagoni kuti tibate tibatwe neutachiona, hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tife. Nokukudzai nokunamatai. Saka ndozvatiri kupupura tichimwa mukombe iwoyo. Hazvichagoni kuti tirware, hazvichagoni kuti tife. Tinokurira zvose zvatinosangana nazvo. Ropafadza mumwe nomumwe anobatana neni kunwa mukombe iwoyo, chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raMambo Jesu. Amen. Haleluya. Ngatinwei mukombe iwoyo. Hareruya. Da kuti tingotora chinguva chokutenda Mwari. Tichitenda Mwari pamusoro pebasa ratakaitirwa naIshe Jesu pamuchinjikwa. Ngatitendei Mwari. Baba, ndinokutendai. Ndopa kudzo kwamuri, ndopa rumbidzo kwamuri. Ndinokunamatai. Muri vatsvene, makakodzera mbiri yose, makakodzera rumbidzo yose. Ndokutendai nezvatakaitirwa naJesu pamuchinjikwa. Ko zvino tava vakundi, tava vakuru kuna, vakuru kuna Satani. Tava kukurira zvinhu zvose zvatosangana nazvo muupenyu, tichibudirira pane zvose zvatinoita. Tiri kutendai nokurumbidzai. Hareruya. Amen. Hareruya. Zvakanaka. E, makorokoto zvekare Ni tapinda mumwedzi webasa, mwedzi watiri kusvitsa ruponeso kuvanhu vose patiri kupa vanhu mabhuku eRhapsody. Mwari vakuropafadzei, vakutungamirirei. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari saizvozvo, tichinamata pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Kuvadiki nevakuru, marudzi ose, nyika dzose, nzvimbo dzose tichasvika, munhu wose tichabata, tichaunza vose kuna Jesu, vaponeswe naJesu vose, tivadzidzise murudzi rwavo, tichiparidza mudzimba dzose. Poneso pasi rose, zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose. Munhu nerhapsody. Poneso pasi. pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose hapana chasara tiri kusvitsa rhapsody kuvanhu mitauro yose maguta ose nzvimbo dzose tichasvika munhu wose tichabata nguva yasvika zuva ndinasi ndiyo nguva yacho ishe vodzoka takatumwa kumunhu wose munhu wose kuna jesu Poneso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose munhu nerhapsody Ruponeso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose hapana chasara takazvipira kuparidza chaparidza kusvika vadzoka nyika dzose ndedzajesu munhu wose marudzi ose takazvipira kuparidza chaparidza kusvika vadzoka nyika dzose ndedzajesu munhu wose marudzi ose Ruponeso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose munhu nerhapsody Ruponeso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose hapana chasara Ruponeso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose munhu nerhapsody Ruponeso pasi rose zviuru zvinomwe zvezviuru pasi rose hapana chasara Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com muchida kupa mipiro yenyu neecocash rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neecocash ipapo kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa kingspay kupa mipiro yenyu Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional subscribe shona rhapsody muchishona munamato uno munoubata pawhatsapp paradio payoutube panoti shona online church pawww ce shona church org nepavcc rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.